Sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai Programu ya mzee Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Zamara wapugama pa maso wea Bazima igetu Laivya maremera wedu Kichikichi yabata gonzo yakaruma. Bambo, musasvika nedzunguka panapo. Ndokudzosere kumba kwenyu manzwaka. Rugare kune mapositori. Tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagara tobhema ndiko kuti tione Mdarasibi wadi. Bozve kuti levo. Tiri kumboseredzera kama netai kunhamo kwa mukuruku. Akaipa Mdhara mahwambi murambe matemba mchemba chaimo Mdhara. Anyway chimboita kahwani Mdhara timbodai nekudai. Iye mvanewe. Pateve tiri mukati hausiriwe here wakati ukangobuda mukati hauchafa wakamwa futi. Plazi uchabva wauya kakuzoita musondosi kuzambarara Gabriel. Mdhara iwewe ukati haundishure here iwewe usandijairire. Inini manje ndonzi ndakuswera pasowe bho here Mdhara. Mabhizinesi angu ndinenge ndasiya nane Mdhara zvamanje manje chete hakuna mupostori akadai so nyangwe zvodii. Never haufa wakaita mupostori iwe. Ukaita mupostori ndenda to Jesu kana Michael chai. At least uri kuziya tunhu twako Mdhara. Saka mazotiko Mdhara, nyaya dzako hadzidhake kaedzanti. Inzwa kasha, doro ndiri kutorida ka but sekuziva kwauri kuita iweweka, zvinhu zvangu zvese zviri pasi zvekutodaro chaizvo. Apa kusowe ndiri kuzviti ndakaramwa kuparidza nekushandira vanhu, saka handina kana sendi. Zvamwari chaizvo zvinhu zviri pasi wangu. Rega ndidai so, mira toni. Achimwene, muli bwanji? Ya, kuli kuzizila kwambili achimwene. Inzwai kamukuru, ndiri parumana nzombe kunoku, hazvina kunyatsoita bho, ndiri pama 1, I need your help. Itaika kuti vanhu vaya vanditsvage vandigwadame, uye ndichaitawo kuti first mari ichapinda mukambani inouya kwamuri straight yese yakadaro. Noimba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye. Pindai zvenyu. Madzibaba CBCB, muchiona taya pano kudai soka, taya kuzochema nemi. Tese tokuita kuti muri Mdhara, kana pasina mimi zuva hariende kumberi. Kana muri pe mimi zuva tena ringe yakata kudirwa shuga. Saka tinokumbira mudzoke kusowe, kutadza kuri muvanhu. Sure Daddy CB. Uyai kani, kuri kutoboa kana musiko, please kanisha. Inzwa yakababa, kutadza kunowanika uku. Saka nyaya yenyu manje tanga tanatsogara pasi tikaigugula nobva tanatsoizuma. So se-executive yose tava tatodeceiva kuti mimi mudzoke kusowe. Uye baba taunganidza ka 200 uyesaka kuti muwane pekufa nobata. Sandizo here vasondosi. Okay kwacho. Ndichosara ndichimbofunga ka. Kana ndafunga kudzoka munondiona nekusvika mangwana pasowe. Imimi madzimai Gertrude, sarai muno mukandi nedare randapiwa pamusana penyu. Saka iwe wanga uchida kutenda usina kana kundiona here sha. Sha, hapana kana chinombonetsa apa. Tofanira kungova careful pazvinhu zvedu chete. Waibata? Handisi kukarobhaizwa here apa sha. Ndoziva sei? Kuya kwandaita uku handisi kutodzokera kumanhasi sha. Ndiri kurara pano. Handi last time mama kuvhaira here Daddy CB nekorola yenyu. Sha. Iye yanga isina kana skiri. Miraone Ferrari yandoda kutenga this time. Chimbomira zvona Ferrari izvo sha. Ndainga rudo ini. Okay baby. Saka chila hako kandinyatsokupa rudo rwako. Faro kwamuri. Jesu ndiye anonamatwa pasi peino nyika. Hakuna zvemumwe anonamatwa. Areroya. Vatenderi, nhasi pasowe pano tiri kuita inonzi chillax. Kumbokurukura zvatinosangana nazvo mulife handika. Hapasi pese panoda vhangeri. Haiwa bodo. Vanhu vanogumisira vavhunduka ka. Areroya. Saka nhasi ndoda kukutsanangurirai structure yedu yatinayo pano pasowe rino. Oro yatinoti isusu hiraki yedu zvamanje manje. Isusu vanhu vanotungamirira sowe rino hatisisiri masondosi kana chii, asi kuti tave ma-admins enyu imimi. Chave chimanje manje ichi varume. Vataurire silent killer ngiroze hondo, saka ndati dhiki. Ibate makadaro ipapo baba. Chikombera, pana tichaure tichishandisa mhando yemutauro iwoyo. Gara yenyu pasi toni, ndisati ndakurangai. Saka isusu zvatiri ma-admin staff. Imimi mapostora ndimi comment section yedu zvamanje manje.
Saka nyaya iri pano ndeyekudai, nhasi ndoda kuti vakambosangana nechipoko chiya chinonzi Peggy chakanetsa muno muZimbabwe umu. Mushare mastories enyu, yangu muchainzwirawo mucomment section imomo zvamanje manje. Inini mapostori, sorry, I mean comment section. Yakuna page yangu isina kumira zvakanaka. Ndakati umwe musi zvangu ndazviwanira musikana wangu akanaka pai. Ndiri mubhazi kuenda kumusha kwangu kudotito. Ndakatoti pai ndatotara nemoko bho moko ratobhirivha chichi maiziya. Ndikatoburuka mubhazi pai ndobva ndatorohwa muromo. Ndokuchidii ndokuparadzana nemoko rakandiraira padeni paro rikati ndozosvika mangwana acho monasi. Chinzwa yakazoitika mapostori. Mangwana makuseni ndamuka paya ndikati ndikachinoona moko rangu. Ndichisvika padeni pachona panenge ndakarayirwa. Ndikati ndakazoonani mwana wenyu Peggy. Ndisati ndapedza kutaura kuti Peggy amai achona vakabva vatofenda. Ndachona ndopakazonudza kuti munhu ari kutaura 25 years afa kudharadhara. Apa gayai ndainge ndatomukisa ndizuro wachona kumana. Hazvinei mhaka baba makarwe, denga rine chekuita nenhau dzacho. Rakatodzifambira kare, comment section 100 ton. Rufaro kwamuri mamhomes angu nemadhara angu. Peggy aivewo kufiyo ndakatombomuona kubhawa uku, ndakatombomukecha ndikaenda naye padeni pake. Ndichizodai nekudai vanhu vaMwari, ramangwana acho makuseni ndakutomuka ndiri pamusoro peguva apa ndakatorara zvangu kumakuva. Ndakazoita hasha mari yangu haana kudzosa, apa ndakazoita hangu svondo rese ndichimutaimira kubhawa kuti ndingamuone, but maya Peggy haana kana kutombobatika. In short ndira kungokuudzai kuti Peggy ndowekufiyo, kwete zvenyu zvekuti Peggy anga ari wekudotito, zvenyu zvekurwara njere izvo. Peggy aiwewo chisalad zvekuti ana garwa amaimbosunda. Batai munhu musati ndamukwadza. Shuwa munhu ngabve kuaifiridzwa kuya kunokuda kuzoitisa chipoko chedu kunoku. Varume meze imimika mukwane hanti. Peggy ndewekwedu kugweru. Aiti mchiteremuka nemota waiona akamira pakati perodhi wakangoda kunzvenga chete. Waitoona watomusango wotoita tsaona. Saka musati nyaudze ka Peggy ndewedu. Soroi vanhu we. Ndiri kuona sekuti vanhu makuzvinyanya manje apa. Handika, mungaite basa rekutaura nyaya dzezvipoko pamasoi pano here? Kana ndimo zvakanakawo here izvozvozvo? Amai, iyi sesheni yatiri kuita kai inotibatsira kuitira kuti paunosangana nesichazi yakadaro hauzovhiringike. Zvenguva iyoyo unenge utori bolato. Zvimwe mungataure zvenyu, asi kana mazopedza mubva maziva kuti Peggy ndewekwedu kudotito. Dotito kwako mudhara, ambuya vako ndovaimuka chipoko kwete Peggy wangu, wanzwa here mudhara. Rufaro kwamuri. Neniwo ndine similar story. Asi haisi yaPeggy zvayo. Taura henyu kama makasununguka amai mukudzei. Nhasi katiri mumudhi yekufarafara, saka kana mudzimai akanaka katomuti amai mukudzei kavaive kuimbwa natateguru maskiri. Ini ndakamboita imwe boyfriend yandikadana nayo. Akanitaura kuti aiva akafirwa nemukadzi wake 5 years ago. Ndakazoti umwe musi ndiri kubva kumashops dhuma nechipoko chiye. Chakati ruda nemurume wangu. Chakandirova. Ndakarohwa kanasikana kudzurwa wifi yesei. Kubva dhei iroro ndogara kusangana nechipoko ichocho ende ndochinja road. Aiwa ka comment section never disappoints. Ndazozviona ini. Saka apa vhangeri hakuna nhasi nekuda kwetime. Saka mochuya yakakukirawa, asi garai maziva akakutika kana uchida zodzo iri pano. Uya wakabata 5 years yako isina basi, nekuti makomborero auchawana pandiri makuruka. Asika, kana usingade, you can go home and sleep. Handina kana 1 chinobva muromo mako unonhuhwa chandoda kunzwa handika. Last time yatika kuteerera zvakaguma sei? Saka nzara isati yanyatsosvura chaizvo. Murikutoti kasiki nyaya yakatanga takabatirwa ikakuma kutoti taakutorega mazhetsi. Chiko nhai imimi. Ndichada hangu amana. Musandisei papa hangu. Geti, umbofungei chaizvo. Pai sike wako yakangopusa chete paya. We just need to pull up our game. Zvotoita chete. Ini mari ndoida sikana. Kana ndikanzitiuraya iwe kuti ndite mari, I'll do it. Saka inini I'm in. Iwewe usapuse kunge vanhu vanogara kuJoza. Anoti kungogara 6 months muJoza akutoti mara nemanene. Asana Dhuterere vakagara kuBotswana kwe10 years. Apa vaneimba album yake nePure Shona. But asikana manje zvinozo. Hapana kana chinombonetsa apa. Tofanira ngova careful pazvinhu zvedu chete. Waibata? Apa ndadzoka mugame manje. Ndonzi turini. Ngoma yeziyeni inorohwa masaidi ese. Maibata? Tamukatiri vapenyu katinoti kwaziwai. Makadii yenyu. Vari kuziva kachakandwa kachira.
imake sure Sipineji woye Sipineji woye Sipineji nai Programu ya